Good morning Zimbabwe. Good morning everybody. Ndadzoka zvekare paita nyaya panapa diki aina nyoreba zvayo tiri kunzwa kuti zvoni valavhu Madhuku vari kudedzera kuti zvoni kupromotwa kwakaitwa Sean Mnangagwa hazvisi zvinhu zvakanaka izvozvo, yanzi zvanga zvisingafani kudaro. Saka ivo pakutotaura kwavari kutoita kavari kutodeclare kuti it's null and void. Pakashata pakaipa zvokuti vari panyaya vanga kutoti kana pane chinge pane mumwe anenge achikwanisa especially kumavhaisi koko vanofanira kuita se kupikisana kana kuti kumisa zvinhu zvakadaro. Vanhu vakawanda ari kunetsanawo, vamwe vari kuti hapana chakashata because baba vacho ndi the head of state, mukomana ari kutongoshanda ari kuarmy koko 16 years ari muarmy. 16 years is not a joke. Zvakawanda zviri kutaurika ipapo pamusoro penyaya ya Sean Mnangagwa anditi, but handisina kupedza nguva, toda kuti tipinde pane nyaya yacho tichinzwisisana zviri kuitika panapa. Madhuku has declared President Mnangagwa's promotion of his son Sean Mnangagwa from major to a higher rank in the Zimbabwean National Army null and void, arguing the president's direct involvement violates constitutional principles on conflict of interest. Speaking to the local media, Madhuku, a leading constitutional law expert, said the president should have stepped aside from the decision-making process entirely as the situation presented a clear conflict of interest. A president in such a position is not legally empowered to make that decision. The promotion is null and void, Madhuku said. In a case of conflict, authority should be exercised by a vice president or another appropriate official. According to Madhuku, the president's direct involvement in his son's career advancement within the military violates fundamental constitutional principles designed to prevent abuses of power. He argued that no leader should preside over decisions that personally benefit a family member, particularly within the armed forces, where impartiality is critical. Sean Mnangagwa was among 9 Zimbabwe National Army officers promoted. Saka pari kunze vachiwenga kana zvichitoita vanofanira kusvika vachinomisa zvinhu zvakadaro kana mumwewo zvake anenge ari kokuningirini kwachikoko. But I don't know kuti zvinonyatsofamba sei, but one thing chandinoziva ndechekuti lafu Madhuku pana dziri nyaya dzeconstitution wati dzapo because ndo kunyaya dzavo koko kwavanonyatsorova ma-constitutional lawyers havaiti zvemafanis, vanenge vachinyatsoziva kuti apa pakadai so apa mutemo wazoita kakukanganiswa pakadai, izvi zvinokanganisa pakadai. Those guys havasi vanhu vanongoti zvasiyana nemunhu ari kungotaura just an ordinary guy ari kutaura ari mustreet. Vanhu vokuti vanenge vachiziva ndoziva kuti vamwe vanomaka Madhuku pane zvimwe zvakasiyana-siyana, vanhu vane maprevious avo, especially kana vange wakateerera uchiteedzera nyaya dzematongerwo enyika yeZimbabwe kubva kudhara, kubva pakatanga zvema-opposition parties, unoona kunge une kagrudge mbijana naMadhuku, kuzovakwa kwe-NCA yake kuzodidi kwanga kuri kuitika kubva kumashure. But inini zvangu personally handifenda kata grudge na anyone because politics ndakozinzwisisa. Unotoziva kuti kuchitopedza kutotaura nyaya idzi utoona kuti this is good or not. But ndokaona vanhu vakawanda kakurwadziwa karipo kuti amungati mabva mati mimi ni mwana wenyu akupa part of that. Hanzi pakupromotwa kwakaitwa zvinhu izvi kwakaitwa vakomana ava 9 vesa handiti hanzi vaifana handiziva hangu kuti ndiani mumwe ane that authority yekuti ange achinovapromota. Saka hanzi zvinhu izvozvo zvinofanira kungoita navega, kana itori time yacho yakwana vopromota navega voenda panext rank, maybe kana general weikoko achizvikwanisa kuzviita. Ndo argument yaMr Madhuku because vari kuti hazviiti kuti munhu anenge aningiririke atore madecision iwayo, especially president. Hakuna leader anofanira kutora that decision iyoyo inenge ichikwanisa kunzenge ichibenefita family member yake, especially pane nyaya dzema-armed forces. Ndo nyaya yanga iri kunyanya kuitirwa nharo panapa. But amen, I understand kuti dzimwe nyaya dzacho dzinoda kuti munge muchingoti tikangoti gaga tongozivisana. But ndangoti ndibva ndangoshandisa mukanda panapa kuti tionesane pane nyaya yedeadline recap 3 cab 3 yakusvika and pa 90 days dzacho dzasara idzo tangoti tingozivisana day racho
kuti how far, because ndoziva kuti vanhu vakawanda vari kuzongovarairwa nguva dzakapera. The 90 days end on 17 May, which is a Sunday, and in terms of the consultation, because it is a Sunday, the days will then proceed to Monday, May 18, which becomes the final day for submission of written and online submissions. So the window for submissions is still open until Monday, May 18 at midnight. 18 May ndo panopera nyaya dzecap 3. So please guys, timeline yasvika. Kana chichinge ndanyatsoonekera ipapa, but in accordance with constitutional timeline, the 90-day consultation period concludes on Sunday, May 17. As this falls on non-working day, the deadline extends to Monday 18 at midnight, which stands as a final opportunity for all written and online submissions. Citizens are encouraged to make their contributions within this time frame to ensure their voices are formally recorded. Saka andizive kuti iwo charova skill rip richaita kuti tikwanise kunomisa this whole thing, because iro team racho pacharo riri kupusha. They are doing a lot of things kuti chinjibudirire. Kuna vanhu vakambotira kuda kungonosumukawo zvanga zvisina strategy, vakazvambaradzwa. Ndo nyaya yacho iri kunyazoitika, kungosumuka zvisina strategy, ngoti ina ndisi kunakidzwa nazvo, because mind you unongochinetsana ne the whole system. Saka system yacho inenge yagara iri ready kudhara, inenge yakatoisirwa masystems akaiswa in place kare, akatodzwa kuti anenge ada kudai so munomudai so mumudai so. So vanhu vazhinji vekuti kuna vamwe kutoti vakatongoputitswa zvikarova zvakadaro, iye wacho akatoisa masystems asi totoziva kuti kune munhu aita sei asanganiswa nemambama. It's happening. So nangoonawo zvakakosha muri Zimbabwe kuti 18 May mugare maziva kuti ndo richange riri zuva rekupedzisira. So zvinongopera kapa working days, saka pana pekuti chinhu chachifana kupera 17 May chozopera Sunday, panenge pakutaka kunetsa ipapapo. Handisi kuziva kuti nyaya yacho imi makaitarisawo muchange muchionawo sei, because a lot is going on already. Pane vamwe vari kubuda vari kunzi vari kugadzira ma-t-shirts ekuti vanenge vachida unodonhedzera uyu mutevedzeri wacho pasi. Zvinonetsa kuti vamwe vari kugadzira ma-t-shirt norweseri vachinodididi, but timu racho chero rakaramba richingozvirambo, zvinongoramba zvichingoenda zvakadaro zvichingoitika. But one day is one day. Ndo maperera azvichazongoita. Ndongoziva kuti one day is one day.